Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Sango ndodzivaira nedondo, sango ndodzivaira, ndiri musango ndodzivaira, iro sango ndodzivaira nedondo, sango ndodzivaira, iro sango ndodzivaira, iro sango ndodzivaira, o sango ndodzivaira nedondo, sango ndodzivaira, o musango ndodzivaira, ndiri musango ndodzivaira nedondo, sango ndodzivaira, ndiri musango ndodzivaira nedondo, sango ndodzivaira, aiwa kani ndodzivaira nedondo, sango ndodzivaira, kuripiko ndodzivaira nedondo, sango ndodzivaira, kuripiko ndodzivaira nedondo, uye ndodzivaira, ndiri musango ndodzivaira, ndiri musango ndodzivaira, ndiri musango ndodzivaira, ndiri musango ndodzivaira, aiwa mane ndodzivaira, yeva ndodzivaira, aiwa mane ndodzivaira, ye ndodzivaira, sango iye ndodzivaira, nedondo, sango ndodzivaira, sango iye ndodzivaira, nedondo, sango ndodzivaira, ndiri musango ndadzivaira, ndiri musango ndadzivaira, ndiri musango ndadzivaira, ye sango ndadzivaira, iro sango ndadzivaira, dondo, sango ndadzivaira, unyerere ndadzivaira, o sango ndadzivaira, mateme ndadzivaira, chemapango ndadzivaira, tatekwara ndadzivaira, chemapango ndadzivaira, iro dodo ndadzivaira, dodo ndadzivaira, iro dodo ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, doteriko ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, doteriko ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, unyerere ndadzivaira, unyerere ndadzivaira, unyerere ndadzivaira, unyerere ndadzivaira, dodoriye ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, dodoriye ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, doteriko ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, kakoro ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, iro sango ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, iro sango ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, unatuma ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, kakoro ndadzivaira, aiwa ndadzivaira, dodo sango ndadzivaira. Ambuya, makadii? Tinosimba, tinoti makadii zvenyu? Tiri kurova kudai. Aiwa, tiriko. Dai muchimbozamanetsera anoita vazukuru venyu. Eh, ah, handizivi kuti bogadzirwa sei. Ah, tinogadzirisa asi dambudziko zvinonzi munhu munhu ane matambudziko anombowadzana nawo. Pamwe pacho tinogona kutadza kuwana mukana wokuzivisa kuti chii nechii chinenge chichinetsa. Asi iko zvino ndinoti zvamira zvakanaka, takukwanisa kufamba tiri pamwe chete. Handiti ka? Aiwa, tinotenda Mbuya Zarira Masango. Vakawanda vangada kungoziva muchidii kuti munhu anonzi Mbuya Zarira Masango ane nguva yakadii achiita matare ende zvakatanga sei zvinhu izvi? Ya, munhu anonzi Mbuya Zarura Masango kutanga kutevedza dare repasi chigare kana kutanga kutekaidza kunzwisisa kuti mhepo igere pandiri yakukwanisa kubatsira kana kuti yakukwanisawo kufamba nhanho yokuti kana pane awira pasi inokwanisa kumusimudza, ndinoti makore akukwana kuita 7. Hongu. Asi matangira azvakaita harina kungotanga riri dare rekubatsira kwete. Chakatanga kunyangwe ndanga ndisingazvinzwisisi ihope, kurota zvokuti chandairota mangwana chaiitika. Mazuva andarota ndichipindura mangwana ndiwo aitaurika. Zvadaro ndaingoti aiwa kurota semunhu ndaiona sokuti zvinhu zvinoitika. Asi waizoona kuti ukarota ukakwanisa kuzivisa munhu kuti ndarota zvakamira zvakadai zvaizadzikiswa saizvozvo. Kana kuti pamwe pacho ndikasataura ndaigona kutoona munhu kana riri dambudziko ratosangana naye atokundikana, asi ndikakwanisa kumuzivisa aikwanisa kuyambuka. Kudzamara ndakuzoti chero ndakagara ndega ndainzwa kuti pane wandiri kutaura naye. Zvokuti hazvinei kuti ndiri kusuka kana kuti ndiri kuwacha kana kuti ndiri panzvimbo ipi, ndaitotanga kutaura zvoti vamwe vaigona kuti munhu uyu akuwandirwa nepfungwa here, kwakupenga, asi ndainzwisisa kuti zvandiri kutoudzwa ndizvo zviri kuitika kana zvandiri kunzi kune zviri kuuya ndizvo zviri kuzadzikiswa. Kwete pamwe pokuti ndaigona kuti ndakavata ndaitomuka ndogara ndototanga kutaura ndichipindura wandenge ndinaye aingonzwa kupindura asi anga asingazivi kuti ndiri kutaura nani. Pamwe pacho ndaitozodzamara pamwe ndaakutogaudza kudzamara vazoti a izvi zvinhu zvakuda kutsvagwa kuti zvii, asi ini semuridzi ndainzwisisa kuti wandaitaura naye ndaiziva kuti auya nerutivi rwechivanhu, asi zvinonetsa kutanga kutsanangurira munhu kuti chii chiri kuitika nokuti chinhu chisingaonekwi nemunhu waugere naye kana nemunhu waonaye panguva iyoyo zvinonetsa kutsanangura uye zvinonetsa kuti azvinzwisise. Kuzodzamara ndaona kuti ini nhau iyi handichaigoni ndiri ndega, unombotangawo nokuzivisa veukama, dzingava hope hongu vachiziva kuti zviri kuitika kana kuti vandokubvunza kuti warotei uchivapatsanurira. Asi yakazosvika nguva yokuti dzimu rinonzi asi mwana mudiki wokuti unovanza kana kuti unoita zvaunoda. Kudzamara wangozobudawo wakwanisawo kutaura nemhuri, asi ndiri ipapo hapana chandaiti chiri nyore nokuti zororo kana rugare rwunoita vamwe husiri rugare rwepfuma chete, asi rwokuziva kuti iwewo pachako munhu uri kurarama zvakasununguka panga pasina. Kuvata kwacho unogona kutotadza kuvata uchitoziva une hondo dzauri kurwidzana nadzo, asi dambudziko hombe rakanga riri pavaroyi zvokuti wakavata waitoziva kuti nhingi auya ndanetsana naye. Pamwe pacho waitozopatika uchitoona kuti munhu zveshuwa akatomira parutivi rwangu ari kutonetsana neni, hadzisi hope. Waingozozivako kuti handigoni kurwa ndiri nyama kana kuti ini pachangu handina simba, waingozoita chivindi. Asi unozoti kana nguva iya yapfuura wava wega wakunyatsodzambisisa ndangariro kuti chii chiri kunyatsoitika, zvinenge zvichirema. Kwete pamwe pacho pokuti mudzimu watouya kuzotaura newe. Kana mudzimu ukayozotaura newe kungava kuhope, haukwanisi kuvata. Hongu unenge uchirota asi unenge usina kuvata. Paunotomuka unotonzwa kuti kune kuneta kwokuratidza zvinhu izvi zvanga zvichiitika. Saka zvainetsa koita urwere. Ndaine dambudziko rokugara ndichihwara nemusoro wanga usina zororo kana kuti wanga usingarapiki. Pamwe pacho waigona kurwara zvisinganzwisisiki zvongoti vanhu vari kuziva kuti waswerawo nevamwe zvakanaka zvotongobata. Rotova dambudziko rokuti unenge uchishaya kuti ndozviudzani kana kuti ndiani anganzwisisa. Zviri kuitika pandiri. Handiti aiwa, pakanaka ambuya. Ko zvekuimba? Ah, zvekuimba handingati zviri mandiri, asi zvinhu zvandinovavarira nokushuvira kuti ndinyatsopinda mazviri. Ndichi ndinonyanya kubatikana nenziyo dzimwe dzepasi chigare dzatinomboteerera. Pane nziyo dzanaJah Prayzah. Ndaidzida kubvira ndisati ndatomboziva kuti dzakamirirei, chinonzi mbira chii, chinonzi marimba chii, chinonzi ngoma chii, asi zvinhu zvandaingofarira chaita kundifarire mazwi anotaurika mukuimba. Pakuimba kune mashoko anokudzamisisa ndangariro yokuti ufunge zvauri kusangana nazvo, kana kuti ufunge zvauri kushuvira, kana ushuvire kwauri kubva kuti, "Ah, chii chiri kumbonyatsoitika?" Zvaiita kuti ndive nekuona kwezvakawanda kana kuti ndidzidze zvakawanda kunyange ndanga ndisingazvizivi, nokuti muchiona nziyo idzi, tomboti pamwe panongoimbwa kunzi mudzimu dzoka. Ndaidzamisisa pfungwa kuti chinombonzi mudzimu wacho chii. Ndichiri mudiki ndiri kurangarira ndichibvunza mukuru angandisiyira mukaka ndichiti, "Nhaiwe, kana vanhu vese ava vakafa vari kuenda kupi? Denga racho harisati razara here?" Akanditi, "Ah, harizari." Ndobva ndabvunza kuti, "Saka vanotambirwa nani?" Zvikanzi, "NaMwari." Ndikati, "Mwari wacho akabva kupi? Uye kana mudzimu izonzi wadzoka, vanhu vatukwa here? Vanhu varambwa here? Sezvo zvichinzi kana munhu asina kubata zvakanaka, zvinonzi mweya wake hakuna kwaunoenda. Saka zvoreva ava here kuti mweya yavo hakuna kwakaenda?" Vakabva vanditi, "Iwewo dzikama, mabvunzisisi ako, chii chiri kunetsa pauri?" Handina kukwanisa zvekare kubudisa chokwadi chokuti ndinomboona vanhu vakapfeka nhembe kana ndinopinda muninga, asi ndanga ndisinganyatsoziva chinonzi ninga yacho chii. Ndaigona kungozonzwa kuti panapa tasvika pagomo, tiri kupinda muninga, tatopinda mumvura, tafamba, kune kukumbirirwa, asi handisi ndanga ndichikumbirira. Kune anga ari kumberi kwangu achiratidza kuti musharukwa anga achikumbirira. Saka ndaiedza kuda kuti ndinzwisise kuti zvandiri kunzwa inini, ndikaedza kuda kutsanangura nenzira iyi, vachazvitambira sei? Asi havana kukwanisa zvekare kundipindura. Vakangoti, "A, iwe, zvinhu zvaunovobvunza hazvina zera newe." Zvairamba zvichinetsa. Kana ndikasvika panhu akuru, ndaingobvunza zvimwe zvisinganzwisisiki. Asi dambudziko rimwe ranga riripo zvekare, ndanga ndisingagoni kutamba nevamwe vana. Ah, kana tikatamba, pamwe ndaigona kutodzamara ndavarova, kana kuti ndotoona kuti, ah, vanhu ava vari kuita zvandisinganzwisisi, ndotomira ndega. Zvokuti ndinyatsokunzwisisa kuti upwere hwacho taihutamba sei, handakutohuonawo pavana vandakabara kuti wo ndokutamba kwacho kunenge kuchiitwa nevana. Asi mukana iwoyo handina kukwanisa kuwadzana nawo zvakanyanya. Koita ndodzoka mukuimba uku, chishuviro kana kuti kuvavarira, seni ndinonzwisisa kuti ndikaimba ndine kutaura kwandenge ndakutoita nevadzimu, ndinodzamisisa ndangariro uye ndinoshuvira kuti mazwi aya, sezvo zvichinzi vakuru vedu ndio nziyo dzavaingoimba kana vachikoka mudzimu kana kuti vane chavari kukumbirira, saka pakuimba paya ndinoziva kuti kana ndatoimba, vakutoziva kuti kune mhere iri kuridza nemupwere wangu. Uye zvinogona kuti siyanei pakuti mumwe akaimba, ivo vatoziva kuti chijairira chokuti kana aimba atoti dena kana kuti ari kutikoka. Koita mumwe kuti mumwe anongotiwo, "Kana ndikakumbirira vandinzwa, endinokumbirira, asi kana ndikaimba, pfungwa dzangu dzinotanga kudzoka muchinyakare chaimo. Ndochiziva kuti kunyange pandinozokumbira kana pandinozosuma, handichafungi nhamo dzandiri kusangana nadzo, asi ndakukwanisa kukumbira gwara chairo risingandirasi kana risingazoiti kuti mangwana rinondiipira." Kana naiwo unenge wakunzwa kuti mazwi andiri kutaura aya ane vari kuteerera, mazwi ane udzamu. Pane pamwe pokuti uri kupedza kutaura nevasharukwa kana kuti nevadzimu, pane pambongoti, "Aa, ndangopirawo, ndangokumbirira, zvangopera zvakadaro." Kwete pamwe pokuti unotonyatsonzwa kuti panapa. Ndine rimwe simba kana kuti pane mumwe wandakutaura naye ari kukwanisa kudavira nhauhwa dzangu nokuda kwokuti kurarama kwatinoita kune matambudziko akasiyana siyana atinowadzana nawo. E, isiri nhau yokuti tinopira nokuda kwenhamo chete, asi pamwe pacho tinotopira kukumbirira nzira yezvokwadi, kukumbirira ruchengetedzo, Kungokumbirira ruzivo kuti huve pauri isiri nhau yekushavirwa chete. Hongu ivo vanozviziva kuti vapwere vari kurarama vanodawo chouviri. Handiti ka? Aiwa ndatenda. Pavabereki ka kuvana kazhinji nemutsika nemagariro atinoita unongonzwa kuti Amai vane ngozi, ngozi yamai. Amai vane ngozi, ngozi yamai. Mudzimu yekwamai yadambira mbiriko. Ndoda kuti tinyatsonzwisisa kuti sei yekwamai kune nyaya kune ngozi inobva yanzi iyi inonetsa pane kungozi yekwababa. Uye zvakare muchitaura ipapapo Ngatange kudai so ngozi inonzi ngozi yamai zvii zvaunenge watadza iwewe semwana? Ya, zvakawanda. Okay. E, ndisati ndapinda munhau ndinoti hakuna kutadza kudiki kana kutadza kukuru, kutadza kutadza. Okay. Kana ndikatotsveruka pakukwazisa kana kuti ndotanyanga munhu mukuru eh, ndobva ndati ah, handina mbovatsika ndatotadza handina kuvatsika asi madarikire andaita kumberi kwavo ah, haana kuremekedza haana kuzvininipisa tiri pana amai amai mutohwa akauyawo kuzokudza dzinza Asi vari mutorwa kudaro tinoziva kuti mangwana ndo vatinoti madzimbuya emumusha imomo. Asi ari madzimbuya anokwanisa kuhwira dzimwe hondo dzemumusha umu semawira vanoita kuti ndauya kuzohwira, ndauya kuzonunura, ndauya kuzokubatsira kukumikidza mazwi ako. Todzoka pana amai. Amai E, munhu ane rudo rwakanyanyisa. Rudo rwekutanga ndehwekuti hakuna mwana akabahwa akasaruma amai vake, akasarova amai vake, akasatuka amai vake nokuti wanga usingazivi. Okay. Toenda pepiri. Amai vane basa guru rokuti kunyange zvikaoma sei, hazvinei kuti uri mwana ane hurema uri mwana asina, vanokupa rudo rwakafanira saamai. Vasingasarudzi semasarudzire anoita vana baba. Unotaura kuti a ah, wandibarira mwana asiye kana wanda ndisingatarisiri mumusha mangu, e, ndakukutsvagira mumwe mubatsiri. Amai vanongomira pachigaro chavo zviome zvirwadze vanoramba vakamira. Vanoramba vane mwoyo wokubereka. Ndivo vanoona, ndivo zvekare vane uchenjeri hwokuziva kuti mwana ari kurwara. Kunyange mwana asingatauri vanoziva kuti ane mabayo, ane mudumbu, ane nzeve, mazino, gumbo rake riri kurwadza. Pane uchenjeri hwakafemerwa pana amai chero vasiri muporofiti chero vasiri mushoperi asi vane kuziva kwavanoita. Toenda petatu. Wakura wava kuziva zvaunoita amai ndivo vanodzidzisa. Dzingava tsika, hungava hunhu, kungava kurayira ramangwana. Zvisinei kuti uri mwanakomana kana kuti uri mwanasikana. Toti takuenda kumwanasikana ati yaruke ava kukwanisa kuda kushuvira kuvaka imba yake. Amai vanoenda panguva yakaoma nababa kana nehama dzemumusha mavaroorwa. Ukangoonekwa uri kuroko ishamhu inouya chirova amai. Tozoti wazoita zvekutizira pamwe hauna kuenda nenzira yekuonekana. Pamwe pacho amai havana chavanoziva, pamwe pacho vari kuziva. Asi imhosva zvekare inogona kutoti vanodzingwa mumba vovata panze. Vanzi iwe uri kuziva zvauri kuita nemwana wako. Asi kuoma kwezvese vanorerusa, vanoti aiwa, inini chandinomirira vana vangu. Tozoti takura, tava kuziva zvatiri kuita. Kune mhosva dzakafanana nokuti nguvo yomubereki akamira saamai haitohwi vasina kukupa. Chijairira chokuti vachingokurura rokwe ravo, iwe watotora wasimira. Ndinoti kureruka. Touya chepiri, tinozviziva kuti vanasikana kana vanakomana tine kushongedza kana kupfekedza kwatinoita amai vedu. Handina kodzero yokusvika ndichibvisa ingava dhuku yavakasunga mumusoro, vandati bvisai ndikupfekedzei. Kwete, pamusoro imai, ndinokumbira kukupfekedzai heti, kana iri heti, kana iri dhuku, ndokumbirawo mubvise mine ndikupei iyi. Hazvireve kuti kusununguka kwevabereki vedu taenzana. Kwete, uri mwana, uri mwana, ramba uri pasi petsoka. Kouya zvekare nhau imwe chete inoita seisina basa, asi ini ndinoti yakakosha, nemiwo ngaikukosherei. Amai vanogona kupopota, hazvinei kuti vari right kana kuti vari wrong. Nhau yekutambidzana mazwi, pari kunetsa iyo nyaya yekuti imimi amai imi magara munonetsa, ndosaka ndisingakuchengetei. Munongedzo uyu wakaoma, wakaomesesa. Hazvigoni kuudza amai kuti matadza. Iwewe kana waona panoda kugadziriswa, gadzirisa. Kana kuzoti amai, ndanga ndichifunga kuti pamati tiende kugadheni paya, ndanga ndichiti tadii tatanga tasunga mombe tanotora huni, sezvo nguva yanga yafamba. Kugadheni tinongoziva kuti 20 minutes tinenge tapedza. Kwete ta hamuna kurongeka imimi, hamugoni kana kuronga zvinhu, hamuzivi zvamunoita. Hazvinzawo. Zvirereke semwana. Hazvinei kuti une mari, ndeyako. Hazvinei kuti unopenyu hwakanaka kudarika ivo, ndehwako, asi ivo ndo vakaita kuti ramangwana rako rijeke. Toenda panotevera. Kune midziyo yakafanana nehari. Tinoti ivhu harinetsi kuumba, rinongowanikwa pese, unogona kusaritenga kana kunotenga. Hari ingozi yakazvimiririra. Mudziyo unobata kudarika zvinhu zvawakatenga, hamene kuti zvaita mathousands mangani. Kungoipwanya chero kana kuregerera, gara waripira mwaka iyoyo. Koita nhau yegwiyo, vamwe vanoshandisa kukuya dovi, vamwe vanoshandisa kukuya chimera. Zvinongosiyana nokuti zviri kushandiswa sei. Zviremekedzei zvinhu izvozvo. Kune mwandotora orasa kati aa, ndanga ndichitoveza, kana ndichiveza saka rangozoroveka nesando rikatsemuka. Iwe, dombo iroro, tarisa nemawandiro akaita matombo, asi iro ndo ravakada, vakacheta vakati iri. Kune zvimwe zvinhu zvekuti tinoti hazvina basa, asi zvakakosha. Ingava ndiro, ingava poto, kana zvingori zvamai usina kupiwa, ringava bhaketi, usaba, usatora. Chinhu chidiki diki chinonetsa kudarika chinhu chihombe. Ndipo pamunoona paya kuti kana munhu aparara anodzoka achiti ndinoda midziyo yangu. Kutaura midziyo ipi? Wakudza kuti wakaenda nendiro yangu, wandibira, ukapinda mudura rangu, ukatora mananda choita makapa angu imomo. Ndodzoka zvekare, topinda mudura. Dura harivhuhwi kana usina kupiwa permission. Mirira kunzi tora. Kana wanzi ina tora gaba, enda unotora riri gaba iroro, wobva wadzosera panzvimbo. Nyaya yekusagutsikana kuti amai vagara havatombozivi kuti zvinhu zvavo munomba zvakamira sei. Koita nhau zvekare yekuti tinopa vabereki vedu pfuma kana kuti vagopiwa nevana vedu. Hazvinei kuti mwana wako. Apa amai vangu zvinhu ubva waakuvabira pfuma yanehwesere kuti havazivi mari yavo. Honga havasi kuziva, asi hauna kunzi bata. Pane kuona kuri muchadenga kwausingakwanisi kuziva. Mangwana zvinokupa mhaka, mangwana zvinokuremera zvekare. Todzoka zvekare kuti kune nhau yokutuka mubereki. Ingozi yakazvimiririra iyoyo. Nhau haisi yokunzi vanoda mombe sterek, mombe haidhuri. Noti haa tinongozoripa, haa chikuru vatoziva zvandinoda. Iwe kaiwe. E, uzive kuti munhu atyoka ruoko haumbozofe hwakafanana nemunhu asina kutyoka. Munhu atadza haafi akaenzana nemunhu asina kutadza. Chiasi chinoramba chirimo mumwoyo. Okay. Ah, asi mwana wangu aimbonyatsa anchero akandiripa asi ah, ndotadza kunzwisisa kuti ainyatsoda ita sei. Koita chepiri eh, ah, vana amai havatambwi navo chiramu. Chero kwamuri vanakomana amai vakanetsa zvokutadza kugarisana nevaroora. Usazovaudza mazuva kuti uyu akaenda uyu uchapinda mumba mangu. Zvakaoma, tinosekana mose rugare, asi ndihwo upenyu huri kurarama vabereki nhasi. Ndiri kukumbirisa tizive muganhu wedu sevana uye tizive patiri kuzviitira kuti tirimbozviitira papi. Koita zvekare e, handizivi kuti tinoti tabatsirwa here kana kuti takumbira. Ndokumbira kuti amai ndokumbira mombe yenyu. E, ndizvona zvinondimirira zvakanaka. E, nditengese ndobva ndanotenderedza mari ndozouya ndokutengerai. Voti mwana wangu tora. Vane hama yavo yavatoenda kunoudza. Okay. Ndine mombe yangu yandakapa nhingi. Iwo wazoona kuti mombe iyi wakaitengesa ne 200. Wobva watengera masofa e1000. But mombe ichiri nebasa rei watosiya nawo iyi. Ingodzorera panzvimbo sematorero inhau inozonetsa futi. Pamwe pava pane gore rimwe toti pamwe amai vakupa vangoitawo kana 3 months wobva vafa. Vozodzoka. Vanokudza kuti ah nenguva yawakagara nemombe yangu pamwe dai dzatova 5. Pamwe mombe iyo yanga itoriramba zvayo yanga isingabereki. Kune dzimwe nhau dzatinotora kuita nyore dziri kufanirwa kunzi tisadziita nyore tidziremekedze uye tikwanise kuziva kuti amai mutorwa akapinda mumusha. Kana zvichinzi vakabvisirwa pfuma paya hazvide kuti vakatoripwa pamhaka dzamuri kupara kwete. Pfuma chipo chekutenda nekugutsikana kuti aiwa munhu wandatora ndiri kutenda asi ndiri kukumbira kumudzimu yekwake kuti ngavakwanisewo kuva mbuya vachakudza rudzi. Ngavakwanisewo kuva mbuya nechiremerera ngatichikwanisa kubata tiri pamwe chete nokuti taripira. Usazoti aiwa ndichazvoimika tiri kutamba nengozi isu tichiti hazvino zviri nyore tichangozona tobatana sevakomana toita sei. Kocha imwe nhau yokuti amai ndinoti chinhu chinonzi uroyi ishavi. Okay. Hongu. Rakaipa. Nokuti handingagumiri pakuti ishavi, ishavi rakaipa rinongozosutsawo panguva isina kufanira. Chero ukaziva kuti pane kubuda kuripo, mangwana usazochiwe muroyiwe. Ramba uchiti ndaamai. Minongedzo yatiri kuita kuti imi ndagara ndinokuzivai, ndinogara ndichikubatai, kwete. Kune uchenjeri ndosaka vane hama. Ndiro basa remadzisekuru. Sekuru haunangi nokuti hama yenyu iri kure. Sekuru kune nhau dziri kunetsa kumba pamusoro pangu naamai. Ndanga ndichikumbiravo kuti timbofamba. Pane zviri kunetsa zvandisingakwanisi kutsanangura asi ndiri kuda kuti munozvinzwira. Uchenjeri hwakanaka. Sekuru andokupa zano kuti ah, nyaya idzodzo ndodziziva. Asi chirega tione kutoita sei, tofamba negwara. Zvino tiri kuda nzira yekugurira inoita tikurumidze kusvika, kwete. Kana zvanyatsokurwadza, vane hama dzavo, endai munovazivisa. Uye zvikanyatsokukurwadza uri pamusha unoti wavo suduruka, unomira kure navo kuita kuti usazvitsvagira mhaka. E, mombe ndati mombe kungoti atozovapa mombe yemunongedzo imi imi zvinongoramba zvichiramba zvichidya moyo ndosamuchiona kuti kana vamwe vacho vakura inge vachingochema akagara kuti pano pamba hamundidi ndoenda kunozviuraya makanditi ndapedza vazukuru hazvinzawo ngatinzwisise koita kune kwokuti hauna chipomerwa hauna chitema nemubereki akafanana naamai E, kune vabereki vakatsungirira kuchengeta vana vari vega vari mumusha mavakaroorwa. Vakamira vakapinda nepaityisa kuti uende kuchikoro kana kuti udye ugute. Kuna ana amai vakararamisa vana pamwe nechipfambi. Asi mangwana vanogara pasi vokuudza kuti mwanangu inzira yakaoma. Chakaita kuti ndipinde munzira iyi zvimanikidzo zvandakasangana nazvo. Ndaiita kuti urarame zvakanaka. Zvese ndaiedza zvichiramba. Usazovati mangwana uri mwanasikana kana mwanakomana vakukutsiura but imi makaita zvipi? Kwete, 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 kwete. Eh, eh. Hazviitwi. Koita zvekare kuti amai pamwe baba vaparara. kana kuti vakasiyana amai voita mufambidzani wavo ah, ndinoona vana vazhinji vanomera zenze kurwisana nevachidzi asi baba vangu hmm. handimuzivi otodzingwa imi imhosva iyo imhosva yakazvimiririra hmm. yokuti muno avoida ukaona kuti vari kuzviita panzvimbo yauri suduruka uende kure kwete kuti utopinda mumba vakarara vari pamubhedha iwe uri kupinda uchirova uchipwanya zvinhu hamuna hunhu iwe ndiwe usina hunhu kana ona zvarema unodzokera kumasekuru ah sekuru zviri kuita amai hazvisi kutimirira zvakanaka handizivi kuti mungandipa zano ripi kune zano raunotoudzwa woziviswa woziva Zvese zvandiri kutaura imhosva asi tinogona kuzvitora kunge zviri nyore kungoti a ah, tikadai zvinhu zvamira zvakanaka saka chandinokumbira e, kwamuri mose ngatizive kuti vatiri kutamba navo mutohwa wedzinza tinogona kugara pasi toudzana tozivisana asi mangwana tinenge tiri tese zvinonzi makudo mamwe haurayani mm. asi uku hatitozivi kana kuti mitupo yavo inodetembwa chinzi chii uye mitemo iri mumusha mavo inoti kudini Saka ipapo ngatikwanise kuzvirereka. Kana ane mhaka achiri mubereki mupenyu kana kuti akapara, enda kumadzisekuru ako muripire nhau idzi. Kana varipo gara pasi ukumbire vakuzivise zvavari kuda asi vasakuzivisa vari vega kuti ukwanise kurarama zva kune gomborero rinobva kuna amai. Kune kuvhumbamira kusingagonekwe nevedzinza rako kunoda mutorwa kuti auye amire akununure akusunungure. Kana amai vakangokudza kuti uchazviona hauna chaunofa wakaita zvinozadzikiswa. Asi baba akakudza ati iwe mwana uri benzi ausi mwana wangu, asi mangwana ukati baba ndozi mwana wangu uri pamoyo ndinokuda zvisingaiti. Asi amai kune dambudziko rinoramba richibarana Ende muzive kuti ngozi yemutohwa inobara zvekare kumutohwa. Saka zvinonetsa, zvinorema. Saka tiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe ngatikwanise kudzokera muchinyakare chedu. Hongu tinoziva kuti kwatinokurira kana kune vanotirera vakasiyana, asi chakakosha kuzvirereka. Asi ambuya, kuna namai vane mwoyo yakaoma e, kuna namai vekuti vana mm. vanogona kuedza nepavanogona pese mm. asi havatendi hazvina basa iwe handiti waita nomwoyo wose mm. ita saizvozvo uvape pawakwanisa ipapo mm. Kugutsikana kana kusagutsikana, asi iwe semwana nzvimbo yako yaonekwa. Saka kana zvadaro zvinhu zvakutimirira zvakaita sei zvakanaka zvekuti vagutsikana kana kuti havagutsikani. Kune vamwe vane zino irema, ndigopembera ndigopururudza misodzi igoyerera, asi mumwe nchiti haa mwana wezibenzi. Saka zvinonetsa kugona kuisa mwoyo womunhu pascale uzive kuti wakamira sei. Kuna mwadza kuti nemafariro avakaita here, uchitongopedza kwapo wobva wanzwa kuti basa rapera, kuti nemafariro avakaita here. Izvi zvinonetsa usa kune zvimwe zvinhu zvatisingagoni kuti tijaje isusu pachedu, asi zvinongofanirwa kunzi uite semwana, ingoita wosiya zvakadaro. Ikasambuya unogona kuti wakura eh, amai vanogona sekutaura kwamuri kuita kuti vanogona kana kuti baba vaparara vagorima eh, vagokuendesa kuchikoro kana kuti vanogona kuita zvechipfambi vagokuendesa kuchikoro. Iwewe wakura unogona kuzoona wega kuti ah, upenyu hwakararama naamai vangu ka hauna kunyatsonaka, saka regai ndivaitire chatingati kana kuti penjeni, vaite se vagarewo vachingomuka vakagara pamba vachidya vaita sei. Zvichida Mwari anenge andikomborera ndobva ndakwanisa kuvatengera imba, ngatiti kuGlenora kana kuMufakose kana kuKwadzana. Amai vouya votanga kugara chi ikoko, pamwe unotovatsvagira kana musikana webasa, chavo kungomuka nekunwa tii nekutendera tendera mukayadhi kavo kadiki diki, nekuti ndinenge wati rega ndipa amai angu penjeni, handiti? Asi unogona kuzonzwa nerimwe remazuva zvichibva pamwe kana nekuhama dzavo futi, zvaakunzi akanditengera imba kuDzivarasekwa asi anogara kwaAvondale, akadii kunditengera kwaAvondale ikoko? Aiwa, zvinowanikwa. Eh, ndiri ipapo ndinoti asi wandi chakanaka wakachiita koi zviri paviri. E, ndichambotiza zvishoma mhinduro yangu. Okay. Kune mumwe mwana wekuti atengera amai imba, anosiya vadzoti amai hama dzenyu handidi kudziona pano, kunyanya sekuru nhingi vai vai nemaroyera avanoita. Imba iyi ndakatengera imimi, uye panapa handidi kuti ndiwane mune tsvina seizvi, handiti? Kana wapa zvimwe zvinhu usatarisa, kwete pamwe pokuti pamwe watovaramwa ivo vari kufarira mwana wavo. Unogona kuzodzoka after 6 months pano pokuti unokwira kana 50 cents, unenge wasvikapo. Asi kashoma kuva namai benzi vakadaro vanotadza kugutsikana. Iwe ukaona kuti hazvireve kuti kuvatengera imba kwawaita watadza, wagonesa, asi potavo uchivatora uchivaendesa kumba kwako 2 3 days, wovadzosera mangwana wovatora, ndinoona kuti ukama uhu Ipapo ndo panotangira pakutoti vutoona takaenda kwake uku kwakanyarara stereki, asi ini kwakunditengera chi uku kune noise. Aiwazve, unongoisa wakasiling. Ah. Tiri papa hongu, tiri kutaura nhau yaamai. Sekuti mambo pati batei pamati dzimwe dzenguva kazhinji unogona kuchisangana nematambudziko mukati mekurarama kwako iwewe semwana, wofamba, handiti? Ungagona kuenda pamuprofita, unogona kana unopinda kumatare, okonzi key yeupenyu hwako iri pana amai vako, handiti? Sekutaura kwamaita munobva mati "Ah, unobva waenda kana kuna sekuru, sekuru Robert, ndine dambudziko randinaro inini. Ndaona kuti ngatimbofamba zvichida pamwe unogona kana kutombosiya amai kuti sekuru ngatimbofambai kana tiri two." Mazuva ano kuna nasekuru senge vechirume kaunogona kuita favor. "Sekuru, ai, ngatimbofambai mumbonzwawo nyaya yangu dzakaita sei, dzakamira sei." Wobva vasvika, unosvika kuti amai vako vari kupi, oiye hanzvadzi yacho, koiva hanzvadzi yenyu iri kupi, handiti? Vozvinzwira pamwe pacho vanogona kunge vachizviziva. Wosvika futi vonzi nyaya yemuzukuru tinotoiziva musha medu, asi amai vako havatangiki. Munhu iyeye kautoita nezvake, mangwana futi ndianomuka futi chi ngozi. Aiwazve, inzwaika. Anditi maenda kumubatsiri? Anofanirwa kubatsira kutoti vatangike, zvireruke, nokuti kupotera zvoreva kuti iwo wakundikana, asi zvakuda mumwe munhu kuti atungamire, simba rake ritungamire, zvinhu zvireruke. Asi muziva here kuti kunyangwe vakabatsirika, ndakauya ini ndakatora imimi amai vangu nehama dzavo, takanofamba tese, mangwana futi tinoona zvinzi Vakanditora nemwana wangu iye, vakandiendesa kun'anga kana kuti pamuprofita, vakandinanga uroyi, asi iwona wakanyarara. Asi kana zvako. Vachizviziva, handioni kuti panga nedambudziko. Hongu, munongedzo kana zvinhu zvavako unotongozoripwa, asi uyu zvakareruka kuti vanhu vese vari kutenderana, kwete pambo kuti muridzi ari kutobvuma kuti aiwa, hongu, ndakatadza, ndakabata apa neapa neapa neapa, nditi handioni riri dambudziko ringanyanya kunetsa. Asi moona nzira yacho yazvafamba nayo ine kuremekedza, ine humwe ukuru hunenge huripo. Ndinoona senzira yakanaka, kwete kungoti wega kutongotanga kuti haimi kaimi motijairira, tozviziva zvese munoita, wakutovamwira doro kuti nhasi vanofanirwa kundiguta. Aa, kwete. Nzira yawashandisa ine kuremekedza, ine kuzvininipisa, inoita kuti munhu wese akwanise kuchenurwa nenhau idzi, nokuti munoona even panobviswa mombe iyai, havasi vega kaamai. Unogona kutonzwa mukoma wakudetemba kuti aiwa, sunungurai, tinoziva kuti ishavi rakaipa rakabata pamwana, asi sunungurai mwana, tiri kudawo chakanaka, sunungurai nhingi nanhingi nanhingi nanhingi, tarisai mbereko dzanetsa nokuda kweshaviwai rakangouya, asi ndiri kuti nhasi ndini mai vako nhingi, ndiri kuti ngazvipere. Mwana utosununguka. Kune kumwe kusunungurwa kunobuda mumanzwi, mumashoko chete, kugotosunungura, wotozodanwa nehama dzavo, iyo ndo anozoziva chikara. Pane chimwe chikaranga chavanoita chisinei neava, chavanotozofamba ivo pachezvavo vagadzisa zviri kunetsa. Alright. Ngatimboisiyai, timboenda dzimwe dzisinei nekumuka, nekuti kumuka unogona kuzoti amai vakayamwira uroyi. Handei panana mai vanoramba kuudza mwana kuna baba, vachinyatsoziva kuti baba vako ndiRobert, baba vako vaigara pakati pakati, asi ukavabvunza vanenge vachikuti hai, ha, handizive, ndakangomitiswa, handizive. Ndopana vanotaura kuti pane vamwe ana mai vane mwoyo imwe yakaoma, wekuti pamwe pacho ka, nekuti unoziva kuti kuzvarwa kwemunhu, sengana muri mucommunity, unogona kunge vanhu kana vachitoziva kuti ah, Robert mwana wakata baba vake ndokwatapfumaniwe, ugotanga kutozvidzwa kana kuri kumombe, paunenge uchikura, paunenge uchiita se. Asi iwewe ukada kunobvunza mai, kana kuti amai vakada kubvunzwa nehama, havatauri kunenge uina Chokwadi zvachii. Zvisinei nekuti pamwe zvichida, handizivi kuti vanenge vakanyatadzirana here nababa vavo kana kuti, asi chinoita kuti amai vanyanyosunga mwoyo wavo zvekutadza kuudza mwana mutupo wavo chii? Zviri pakawanda. Pamwe amai vakafambidzana nemunyarikani, pamwe vakaita makuna kuna, kwoita pamwe pokuti munhu anenge asingatozivi zvechokwadi. Ngatibvise asingazive zvechokwadi, handii kune anoziva. Kwoita amai vanenge vachitoziva. Ndinoti vane mhosva huru huru kwazvo yekuvanzira mwana dzinza rake. Zvinoramba zvichibara matambudziko kunzi iwewe chiitaura mutupo wokwaamai, iwe une wako unozikanwa. Zvakaoma, yakangofanira kuti ingozi zvekare kudaidza mwana mutupo usiri wake, kuti ndotodaidzira kuti aiwa, imi muri vana Bonga, inyatsoziva kuti munhu uyu anoera mwoyo. Imhosva huru kuchengeta chokwadi chinoparadza upenyu hwomwana wakanyarara. Kazhinji vanhu ava, chinonetsa, Mwari haanyanyi kuvararamisa kwenguva yakakura. Unozosara kukura mai vaya pamwe pacho hapasisina, wakuenda madzikomando ii tasingazivi taivanzirwa ipapo. Vana amai, zvakangofanira nokuti mangobara mwana mukamuuraya, nokuti dzinza rakakosha kuti rizikanwe. Chero mwana mukazochengeta zvenyu mega, asi akaziva mutupo wake, akaziva zita rababa vake, kana akura hapana paanoramba kukuchengetai, nokuti aziva hama dzake. Ndo rimwe dambudziko hombe riri kuitika kuti kana azokura akutochengeta baba vake, harisi benzi mwana iyeye, anokudai mese, nokuti chinonzi mwana hachina kuitwa nomunhu mumwe, makatenderana pakakwanisa kuva nemwana ipapo. Ndinoti sunungurai mwoyo yenyu, vana amai. Inotoriwo ngozi zvekare, ndosaka muchizonzwa kuti mwana akatorerwa mumusha musiri make anotozoripa. Tongoti chiredzwa kuti zvimumirire zvakanaka. Zvikasaitwa zvinhu izvozvo. Akutambura kwake pese pacho kana mubvise chiredzwa. Nokuti pawararamira uri hapana dzinde rako. Hauna ukama navo. Pamba pacho vaitotanyangira zvainzi mumusha mazviiti iwe uchiita apa uri mutorwa. Saka zvinhu zvinonetsa. Ndeimwe mhaka huru yokuti amai mune kodzero yekuzati ah mwana wangu kugara pasi ndikuzivise. Ndine ruregerero nezvandakaita. Kana wakabara mwana nasekuru aiwa vava vanototi sekuru ndo baba vako. Iva unoona kuti muvakidzani wangu ndivo baba vako. Handioni sokuti angambokuroya. Unofara zvisingaiti. Maita basa. Chikuru ndaziva dzinza rako. Koita mumwe mwana wekuti anogona kunzwa nhau nemakuhwa kuti ava ndo baba vako ava. Baba vayo ngachizviziva se amai ngachi ukangozvitaura ndotouya ndozvisungirira pamba penyu. Aa. Anogona kutoenda nababa vakawirirana akatoziva baba vake. Vaziva baba vake akuchiinda kuna amai watondipumha handichatodi ndotoda kuripwa wandijaira aa aa musada pfuma padzisina kufanira. Vana amai ngative nemwoyo wekubereka asi tizive kuti vana vatakabara havasi vedu. Vana vane dzinza ravo. Kuziva rudzi rwavo haisi mhaka kana uchida kuti urambe une mwana wako anongodzoka asi ngaazive musha wani wakwake. Kozoti amai vanenge vaine hama dzavo vangave vanin'ina kana vakoma vavo. Va, e, pane mamwe mashoko anotaurwa nevanhu ava ekuti zvichida iwe unenge uchigonera amai vako asi nekuti mawaniro atinoita isusu akati siyanei handizokwanisa kuwana zvekupa amai guru kana amai nini asi ndiri kukwanisa kupa kuwana zvinoita kuti amai vangu vave vanwe tii makuseni asi unogona kuzosangana navo ana mai guru ava kana ana mai nini ava somewhere onzi hoo amai ako achafa uchazviona ndinopara ngozi here nekutadza kuchengeta hama dzaamai mukoma kana munin'ina ini ndichiedza chi pana pana amai vangu chinozoita kuti ndizozviona chii ini ndisina kana kuvatadzira nekuti handina chete kukwanisa kuvapa dhora. Aiwazve eh, kune kusanzwisisa ipapo. Eh, munoziva here kuti kana mukoma wangu akatengerwa zvaatengerwa nemwana wake unondidana mainini zvataitirwa nemwana wedu izvi imi uchibatei napapa hazvinei kuti wapuhwa 2 kg imwe chete yeshuga ndiyo inoenderana asi chikuru waziva kuti yabva kumwana wedu kuti zvienzane zvinogona kunetsa nokuda kwehomwe yacho uye mukamhanya kutaurisa ndinotya kukupai noti handizivi pauchaona ndauya nazvo muchazviti zvakawanda kana zvishoma saka pamwe pacho imi makatozvikundikana kuti muzviite musanyanya kusungirira vana ava nokuti munotoziva mararamiro eupenyu kuti zvimwe zvinhu hazvikwanisiki tinenge tine shungu asi hazvikwanisike kuzadzikisika uye iwe ukabara uku indikabara uku hazvife zvakaenzana zvinonzi kuchengetwa nemwana e, kukomborerwa kukuru asi kazhinji kukomborerwa uku kunobuda kuburikidza nemabasa uye kunoburikidza nemumisha yamarohwavo saka pamba pacho usazonyanya kuti aiwa inini ndinotofanirwa kudai kune kumwe kutongera kwokutoti inini paunotouya gumbezi ronditengera handidi ndanga kuti unditengere iri mota Kana ndine chandinoda ndinofanirwa kuchiita zvichibva pakadzikadzika pomwoyo wangu. Ivo vanhu ivava vaviri vava mukoma waamai nemunin'ina waamai e, ngatitii mazombosvika pakunetsana kana pakuita sei mukati meupenyu e, mazochinjana kana mashoko vane ngozi futi naamai ah, neni inini ka amai guru tanetsana kana kuti amai nini tanetsana amai havapochi panyaya iyi eh, tochinjana mashoko ikoko ropa rongori rimwe chete kana ndichiti ropa handerimwe chete eh. topa mufananidzo kuti amai vaunoti ndevako vafa vanomira saamai ndivava eh. zvese zvaunobvisa zvinoenda kuna amai ingovaremekedza sezvavari nokuti amai vauri kuti ndevako vagona kutokuudza kuti unoziva here kuti wakandituka watuka mukoma wavo. Vagotora sadza vagokudza kuti hausi mwana wangu, unototiripa. Saka inini handione kuti kutuka kune zvakunogadzirisa. Kuda kuratidza Vakugochinjana kungochinjana mashoko pamunenge muchitaudzana. Patinochinjana pacho unenge wambopindura kuti chii? Mune mataura kuti chii? Indogona kudza kuti mwana benzi iwewe. Eh. Haunzwisisi, hauzivi zvaunoita. Ika but makona Munin'ina wangu hapana zvaakabara. Eh, tisati makona upenzi wangu asi amai yangu asina kumbondudza izvozvo. Takutochinjana mashoko. Eh, ini munoona upenzi wangu ka amai yangu asina kundudza kwemimi vana venyu marombe akutoita zvemusombodhiyo. Mutadza kurayira vana venyu mukuya kwandiri. Makubva ipapo ka makuti ndakune mukoma wenyu amai vangu. Robert andituka azonda asi makukangana kuti Ah, panonetsa asi ndinoti Eh. kukunda muedzo kumutarisa. Eh, achero kazopopota murodhi wakuenda zvina basa. Unongozosvika kuti amai ndine muedzo wandasangana vanditi. Saka tichiita sairo rudo rwaamai sekutsanangura kwamaita muchitanga eh, zvinoitwa naamai kubva mwana achizvarwa, machengetero avanoita mwana, ndikati nebhondi inenge iripo nerudo rwavanenge vainaro. Saka sei nerudo rwacho rwese irworwo uchizonzi ukatadzirwa wofa uine chigumbu? Ndinenge ndine kudzamirwa kwakakura kuti chakanaka chandakakuitira uchionere. Wazokura nhasi wakunyanya kuona uromo hwangu. Wazokura nhasi Kutadzawozve. Ah, kutadzawozve. Matadzire a. Aiwa, kutadza kwacho ka zvino anoti handanda kudza kuti ugosunga mombe unozi a ndazobatikana, ndazokundikana asi aiwa, uku zvinonzwisisika ka. A mai, ndokumbira uregerero, hanozoita zviya zvamanituma, ndazowandirwa, ndazodai, ndazodai. Zvinonzwisika. Kune zvinhu zvekuti hatisi kutofanirwa kuzviita pamutohwa, hatisi kutotenderwa. Koita zvekare kuti kune vana vanoona kuti zvese havanawo chipomerwa naamai vavo. Munotori nekodzero yokuunganidza vana sekuru, madzikoma ana mai vako nehama dzekwako kuti aiwa, inini ndauyawo nechipo chokutenda amai, ndine chipfuwo ichi chandiri kuti ndinokutendai nezvose zvamakandiitira. Vanopembera, asi kune mvura inoyerera inodiridza raramo yako. Vanochema. Kuchema uku kune kuchema kwomufaro, zvinokubarira chakanaka zvinhu izvozvo kuti chipfuwo ichi handina kuti mari, mari haina basa, handinyanyi kuikoshesa pane chipfuwo. Vane kupembera kwavanoita zvigorera rimwe zvandakaitirwa nemwana wangu hamuna chamakaona imi, kundipa mombe yokungonditenda kuti a ah, mhai, makaita basa, makandipa mukaka ndikamwa ndikaguta, mukandidzidzisa. Nhasi ndava apa, ndakwanisa kumisikidza izvi, asi ndangouya kuzotenda nezvese zvamakandiitira. Iwewe unogona kutadza kutambira blessing iyi, asi kukomborerwa kukuru kuchatevera muvana vako. Haisina yose, handina kana zvikwereti inini, handina kana chakati. Ha, zvinhu zvese zvitongofamba zvakanaka. Hamudhara akasiya atopedza, kana iri pfuma hatitauri. Iwe, pane zvimwe zvinhu zvokuti hazvizokutumwa, asi ungofanirwa kuzviita wega wakwanisa kuzvisimira chakanaka. Kune kutukwa kunoitwa vana vedu nokuda kwemamwe maitire, uye handina kureva kuti vasingabvisi mombe dzokutenda mukomborewe, asi pane vakararama upenyu hunorwadza vachirarama naamai. Kune munhu anotaura kuti indakasvika pakuita form 4 ndichirara muone room naamai, vachitoti vakavata pamubhedha ivapa ini apa. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorema kunzi imbobuda panze ndiwane kuchinja hembe dzandinadzo, imbobuda panze ndiri kuda kuzora mafuta. Zvinhu zvakaoma. Kune humwe upenyu hwakamanikidzika hwavakashingirira. Havana kukwanisa kunokukumbirira panext door, asi paiva nefull house yaigara munhu one, asi vakati wangu mwana ndicharamba ndakamira naye. Iwewe ndiwe muridzi wakutarisa kuti vakakubatira ripi uye vakabata nenzira ipi. Asi munoziva here ambuya, muchitaura semataura muri kuita, upenyu hwamuri kutaura. hwandakararama inini naamai vangu tiri vaviri kusvika form 4 kana kutoenda kuuniversity, amai vako vachingomira newe, asi kuine hama dzavo dzaikwanisa kuti vavabatsire asi havana nezvikonzero zvakaita sei, zvakamira saizvozvo. Munozoziva here kuti ndaburitsa amai vangu muone room muye muye, handiti? Ndavaisa mutwo rooms, ndopavakuita se pavakugara, kana kuti ini ndasuduruka kune dzimwe hama futi dzinge dzikuti pachafa amai vake achazviona, kana kuti amai vangu vanogona kuzongofawo nekukurumidza, hama dzidzi dzigondiitira kana chigumbu kuti, ah, handiti waingotarisa amai vako chete? Asi ugona kuti inini amai vangu takanga tiri two, ava amai guru vane vana 5, amai inini vane vana 6, vamwe mukoma wavo vane vana 10, asi ndiri kunzi amai vako pavakanga vari vapenyu wanga usingatitarisi, waingotarisa chi amai vako chete. Wakuzoenda ikoko wakunzi, e, wakuzotiziva kuti tiriko nhasi. Saka ndinoenda kunani pakadaro? Mirai. Chinonzi rudo chii? Ndoda tiri kakuna imi ana amai. Bodo, ana amai. Bodo, bodo, bodo. Munoona, nhau inonzi rudo haisi nhau yezvinhu chete, haisi nhau yekuwana. Chinonzi rudo huri mumwoyo. Handina hangu mari yekuti ndifambe ndikwire bhazi kana kuti kana nguva yekuti ndinyanyomhanya. Kana pari pafoni, "Makadii mama? Kwakadii ikoko? Ndiripo mwana wangu." Unenge uchitozviita zvese izvozvo. Aa, handioni zvichinyanya kuitika zvinhu zvakadaro. Koita mumwe munhu anditogara ataura kuti, "Ha, muri kuona ndatopfuura nepamba pemukoma mangu, ha, ndatongovadai ono, ha, nditombopfuurire pauna mai vaive vakatodhakwa vai vai, ndakamboenda kumwe musi vakandinyima tii." Aa, iwe kana uri mwana, ingoziva umire paunzvimbo hwoumwana. Ndoenda futi iko ndononyimwa tii? Handina kuti endai. Kune rudo rwokuti ndakufonerai, handiti ka? Tafonerana, "A, mama, makadii? Tipo mwana, unouya rini?" "A, mama, ndinouya sezvimanikidzo." Aiwa, ndinozvinzwa, asi hapana pandoramba. Mumwe musi ndongosvikawo 2 minutes, "A, mama, ndiri kumhanya, ndiri kudzokera kumba kuna amai," handiti? Kune vana vanoratidzira kuti imimi hamusi amai vangu, vakandibara ndeava, imi muri mukoma wavo, hameno zvenyu. Koita kupindira kwatinoita isusu sevana, kukonana kwevana vanyamunhu. Usakwana pakati pavo. Haukwani zvamo chose. Chiri kunetsa, ndiri kugara pasi ndichireva mukoma wamai vangu namai vangu, kana ndichireva amai vangu nemukoma wavo, inini ndini ndaipa pakati apa. Handi kune nhau dzandinoti hatifanirwi kupindira mazviri, nokuti nhau inonzi rudo ka, hachero ukashayiwa, kune munhu anotoza, uyu munhu aiva nerudo chero anga asina zvake. Waiti ukamushanyira, unoona kuti wapinda mumba mehama yako iwe. Chero watoenda iwe ndione chikafu, asi achamiramira pazvidiki zvanowana, upfu ihwohwo anokupa sadza, uribika nemufaro, unodya ukaguta. Asi zvandiri kutaura kaizvi zvinowanzoti kune vanhu vanowana vanotarisira kuda kudiwa, handiti? Nesu isusu tisi tinofanira kuva nekutowana kwavo, nekuti vane kaupenyu kari pamusoro, tisi tinofanira kuvashanyira, tisi tinofanira kuvatsvaga, tisi tinofanira kuvafonera, handiti? Isusu varombo kana kuti tisinganyatsowana stereki, kwedu kwatinogara havakuzive dzedu nhamba. Unogona kutosangana achinzi nhamba, uti, "Amira ndigozokutsvagira chi handina," handiti? Mazviona? Eh. Amai vangu, sekuti sekutaura kwandiri kuita, Mwari ubva avatora nekukurumidza. Asi inini kuti chinyatsa kuti kugara kwese kwandakaita panapa naamai vangu, handina kuona mwana wamai guru kana one akashanyira amai vangu, handiti? Hakana mumwe chete kubva kwamai nini vari 10, hakuna kana one aifonera kana chi amai vangu. Asi nhasi futi amai vangu vapara, ndakunzi wanga usingaiti si wanga usingationi. Asi ivo handina kumboona vachirayira vana vavo kuti endai munoona chi munin'ina wangu, akutoti ndinovatenda, asi vanoramba. Right, ndo pandareva kuti vana vane kupindira kwavanoita. Koita pokuti ava havasi kutishanyira. Pane nguva yatinomboungana paukama hwedu. Havasi vanhu vose vane mwoyo yakafanana. Ndinoona kuti a mukoma Robert ndo vakandirerukira. Mukoma, ini ndine nyaya inondinetsa. Chero ndiri murombo zvangu, ndideiwo nokushaya kwangu. Munoshayiwa kana zuva rimwe ramunouya kumba. Muno ndingazoshayiwa kana mvura yekukupa here, mukati mune nyota mukanwa? Kana vari vanhu vanofunga, achasara voudzana kuti, "Ah, simoza mashoko ataurwa nemunhu andibata. Ah, ataura kuti ari kubatikana nemagarisirano atiri kuita, ngatingomushanyira." Koita mumwe munhu iye atogara azvibarira dambudziko pache zvake. Kungovaona vacho anonzi vanozvana izvozvi, "Mukoma, zvinhu zvinotombomira mushe, kumba hakuna hupfu, handina kana foni, imi mutochinjanisa izvozvi, matova neimwe mota, ini handina kana." Aa, usanyanye kuchema chema pakuwana kwavo. Kune vamwe vanhu kuti vanhu vanotya kukushanyira nokuda kwezvichemo. Kuna umwe munhu anochema chema zvokuti unoti nhai veduwe zvandichaita munyama munzira kukumbira chete pese pandakuona iwe imbogutsikana nezvauinazvo ndizvozvo zvauinazvo izvozvo izvi ndezvake eh, asi moziva kuti amai guru vanogona kuudza vana vavo kuti iwe handidi kukuona una robert mwana wemunin'ina wangu uyo akarerwa nechihure amai vachiudza vava e handidi kukuona iwe ah. saka inini ndogona semwana vakarerwa nechipambi ndogona chida kumbotambawo nehanzvadzi dzangu kana achi vakoma wangu adzitozoona kuti no vanhu ava vandida ava eh, saka at the end iwe unosuduruka handiti saka wasuduruka kudaro pamberi apo futi zvinozonetsa munoziva kuti kana munhu usina mari sometimes ka upenyu hwako unongokuomera kubva pekutanga kusvika pekupedzisira ehe vane mari vakuita kunge zvonzi kana kuti vanogona kunge vane rudo stereki ka asi imari yavo yavarikuita se yavari kuisa pamberi saka sometimes ambuya munoona kuti vamwe vanhu vanogona kuzviwithdrawa kuhama not kuti anenge asina mbobvira aisa effort anenge aisa asi chinhu chinozoshandiswa chombo nevanhu vatema pakufa kwomunhu ndopane kwanzonzi muchazviona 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 asi ndino mubvunzo mm. Ah, hama asi munhu mumwe chete eh. nonga vanhu vakawanda ukaona kuti apa ndiri kusuduruswa mm. iva nerutivi rwawakazembera mm. e, ndiri ipapo ndinodzokazve ndichiti isusu vana ngative nehama dzamai vedu mbiri hadzo mm. dzatinowadzana nadzo mm. Ava mukoma waamai ndaona kuti havana rudo neni mm. asi kuna sekuru kana mwana wanzvadzi mm. e, ngandinokwanisa kunosima rudo rwangu ikoko kuitira mm. mangwana kana ava vasinei neni asi havanokwanisa kundiriritira nokundibatsira pane zvichandinetsa mangwana mm. uye haa zvokunzi mazotitsvaga mwari zvaanoita kana vadzimu zvavanoita hapasi pose patinoti kana munhu afa tinonyanya kusangana nematambudziko mm. pamwe pacho tinotosangana nerugare mm. saka usanyanya zvako kuzvinetsa kuti hatichaona vatambura ndogona kusatotambura pamwe inini ndimogona kuzoda kutambura kuchada inini saka isina uyo kunyanya kutonga uchiti vacha ha izvi zvinonetsa eh, hatinyanyi kuzvitarisira nokuti ah, zvinhu zvinorongwa tinogona kutadza kuzviziva zvigongorongwa neimwe nzira asi ndinoti ingovawo nemumwe chete mm. kana vaviri vari kukwanisa kuwadzana navo avo ukaona kuti havasi kukuda aiwa zvinowanikwa hapana pandingamanikidzira rudo mm. kuti ndisvike pamba pokuti ndichisvika zvonzi mbomera tange tamwaya munyu zvavazouya vatouya kuzotisira mamhepo aa asi kune vamwe vane mwoyo wekubereka vanokwanisa kukutambira nenhamo dzako nezvauinazvo izvozvo vagogutsikana vagokuumbidzira kunyange paunenge wakurasika mhm. eh, pane vamwe vanogona kuti sekutaura katanga tichiita nekuti tinyatarisa divi rekwaamai amai vangu vashaya eh, ndakuda kuroora kana ndada kuchata handiti eh, munhu anofanira kunge achimira saamai vanove amai guru vasara kana kuti amai nini vasara ndakwati amai chiuyai kunya mundese mundimirire chiuyai mumirire muite chinzvimbo chenyu ichi saamai eh, ava amai guru kana kuti amai nini vakanga vainewo chigumbu nani naamai vangu handiti vobva vati ha inini kokochi handiuye zvandakaitwa naamai vako unozviziva muchato wangu kana maroora angu akatadza kuendera mberi ah, haatadzi eh. mukaona mai eh. vakuru avaramba wangu tinoziva kune chimwe chisungo chokuti iwewe ndiwakuda kuonesa wakuda kuita sei mm. asi pane anotouya nehweseri omira mm. obva amirira chinhano ichocho mm. asi ukazonawo vanyanya kuoma musoro vese hapana hauna usisiri vese unoziva kuti vanhu vane utsinye ambuya vanoziva kuti zvine ndasara ndiri one manje hapasina kana zvanetsa tinongoziva kuti avapo eh. tinogonawo kutora vekune imwe imba vari amai mm. vomira zvavo mm. nokuti hapana patingatadza kuti munhu avake imba yake nokuda kwokuti imi hamusi kuda nokuda kwokurwadzisa mm. e, zviri kuitika muvanhu vakawanda zvemwoyo mukukutu yavo iyoyo yes. yokuti ha ini handitombosvikipo zvakangofanira kuti mwana ari kurohwa eh. zvonzi pari kudiwa tete tete voti handiende mm. ha Hazvitadzi kuna vana baba ndoti yowe pamusoro ndipei mari yacho yeutete eh. ndidye pano nokuti vaona kuti haana mhosva mm. ipfuma haina kunzi itsveto kudadirana ipfuma haina kutsveta kunzi nditi nhasi ndazviwana kana kuti kungoremekedzana. Wongouya womira, hapana mashoko akawanda unombotaura, kungotora mari yako kana unge uchimhanya wobuda woenda. Kwete kuti hanzi hapana pazvinotadza kuitika nokuda kwokuti ahapo. Handiti aya ndoziva mbuya iyi hatingaipedzi nekuti vanhu kazhinji vanogona kuita mafungiro akasiyana siyana kuti amai vazodai, amai vazodai, vazodai so handiti. Ndinoziva zvakare mbuya kuti munopinda matare nevazukuru muchivabatsira. Matambudziko mamwe anouya kunoku amuri kupinda matare muchibatsira vazukuru ndeapi? Kune dambudziko hombe hombe riri kunetsa rokuti mudzimu unogona kuuya wangundirisahwira pamwe ndakumbirira tichida kuziva makwara kuti mudzimu chaiwo here, chii chiri kunetsa. Mudzimu wobuda uchiti ndiri kudawo mhuri yangu, wabuda uchiti ndoda mhuri yangu. Vamwe vanenge vachiramba kuti aiwa, isusu izvi takaramba kare, takatogeza maoko, takatosiya nazvo, tava waJesu. Apo uri kunyatsoona kuti chiri kutaura mudzimu chaiwo, haana chanoziva mwana, nhoroondo yaingotauriki, oramba. Ndingati vanhu ngatikwanise kunzwisisa, ukagara panotaura midzimu hazvirevi kuti wabata mushonga. Ukagara panoitwa zvechivanhu hazvirevi kuti wakanganisa. Nokuti chinonzi rudo kubata kwedu, chinonzi utsvene mabasa ako. Kana uchiona kuti hazvina zvazvinokanganisa, kungoteerera wakagara kudai, zvapedza wobva wabuda woenda. Handisi kuti pane dambudziko. Idambudziko riri kunetsa kuti uyo akagarwa anoramba achinetseka. Mungozudza marova makumbira mabva ataura kuti ndinotoranga, ndinoita sei, asi ona zvekuti vakaranga futi dambudziko rinongoramba richiita sei, richidzoka. Angatimbovawo nemwoyo wekubere, ingonoteerera, ukaona hako zvisina shumo, ndinoti unosuduruka. Uye nzwisisai kuti mhepo yambouya ichidei, yambovingei. Hakuna munhu anonzi anonyanya kuda chivanhu stereki. Hakuna munhu anonzi situation yauri kusangana nayo ndio inokutuma kuti uite izvozvo. Dai zvainzi mudzimu unongorambika semarambiro atinoita sadza kuti ndakaguta, dai vari vashoma vanotekaidza repasi chigare. Asi kune dambudziko rinonetsa kutsanangura kuti munhu arigashire. Kuti zvandiri kusangana nazvo handivati usiku hwese, ndichingonzi wandiramba, uchaparara, handisi kuvata usiku hwese, ndichiona ndichipinda munzvimbo dzinoera. Ukaudza munhu audza kuti ai mimadhimona, ona madhimona ako awa kutikokera, watikokera mhepo mumusha. Handina kukoka, zvauya. Asi iwewe sezvo wati ndakoka mhepo, kana une nzira yaunoziva yekuti zvinobva, chindibatsira. Ichindipawo zano rako rauri kuona kuti iriwo wakangwara wakatiza. Zvimwe ngatinamate. Nokuti munoona nhau yevadzimu iyi yakaoma. Mudzimu kana zvanyanya kurema, ndinotomukumbirira kuti aiwa, chienda kune iye ari kuramba, munotaura. Kana mazodzoka pamweri yamakara, muchazouya mogara, asi kunoti akukutumai nokuti zvanetsa. Unogona kuuya une dambudziko rakakura kudarika raitombova ukura wairamba. Vamwe vana vari kuitwa zvirema nokuda kwokuramba midzimu. Vamwe vana vari kuitwa mapofu, vanhu vari kusangana netsaona, zvipingaidzo zvakawanda zvokuda kungoramba chinhu chidiki, kuteerera munhu ari kutaura zvinhu zviri nyore. Tarisa kuti chii chinonyangadza kana chii chinosemesa mabasa auri kubata nokuteerera mudzimu uchitaura. Zvakaoma kusiya mumwe munhu ari panguva yakaoma, haurwadziwi nokurwara kwaari kuita. Iwanza kuti pane mudzimu unodavira kuti ngaende kuchipatara. Zvinopindirana papi? Ngatiedze kungonoteerera. Handifungi kuti chechi inogona kukuramba kuti waenda kuchivanhu, asi Mwari hakurambi. Chinonetsa tiri kutya vatungamiriri vedu kana kutya kuti ndichazonzi kudii kana vanhu vakandiona. Usararamira vanhu, tarisa chakanaka chauri kuzviumbira. Vari kukurambidza, mangwana vanenge vachigadzirisa zvavo. Saka tiri kukumbira kuti ngatiedzewo kununura vana. Chiri kurwadza mudzimu iri kugara vana vadoko vasina chavanoziva. Munhu mukuru tinoti aiwa anoziva, asi mwana unoshungurudzika. Handiti? Kwete, rimwe dambudziko riri kunetsa rokuti ndinogona kuuya ndine nhau yangu kuti ndokumbirawo tifambe, kuti munonetsa vanhu vanogara vanobatsira vanopesanisa, havasi vose. Hakuna munhu anongotanga achiti usaona nhingi usadai. Muperekedzei, chenyu kuperekedzai, moti aiwe sitai azoteerera, hatineni tauya ngozonzwa nhau dzake, vanhu vobatsirikana. Right. Mashoko enyu ekupedzisira, mbuya pazara nhasi takatarisana nyaya yengozi yamai, uye zvakare muzotivharira neone song. Ya, ini ndinoti ruremekedzo rwakakosha patiri. Chinonzi munhu hunhu. Kana usina hunhu, ndingatadza kuziva ndingakutsveta panzvimbo ipi. Asi muchiona kuti kune mumwe munhu anenge ari mudiki anoremekedzwa, kwete mokuti abata mudonzo anoedza kuti ha, iwe peturuka iwe, ha, zvauri kuita izvi handitombozvifariri. Mabasa ane imwe nzvimbo yaanokutsveta. Hunhu hwatiri kuita hune kumwe kukomborerwa kwahunokwanisa kubara. Saka ngatiedzei kubata zvakafanira, tiedze zvekare kukwanisa kuzvirereka. Uye kune vaya vanonetseka nemidzimu kuti ndodii, ndomira ndega, ndozviuraya, usazviurayira mhepo yakaya kuzogara pauri. Teerera zvinoda mhepo, mangwana vachaida mhepo yavari kuramba. Musaora mwoyo nokutukwa nokushohwa. Pese pane chakanaka, chinhu chinotanga kutungamidzwa zvinonzi muroi kana kuti akaromba. Aya mazwi ekutanga anokupa simba, anokupa kutsungirira. Usamirira kuparara kwoupenyu nokuda kwokuti pane zvimwe zvinhu zvatadza kuitika. Kune vamiririri vachamira newe zvichirema, zvichirwadza. Musaora mwoyo nokuda kwezvinouya. Ngatirambe tichienderera kumberi. Kune vanhu vakamirira kuparadza rusvingo rwawavaka wega. Kune vamwe vanhu vanotanga kuona kufamba kwoupenyu hwako, agomira pakudhistebha, agokuudza kuti nzira ari kufamba nayo isiyo, agokusiya pasina nzira. Saka handioni sokuti inzira yekuti tingatotya kuti kana vanhu vakaziva kuti ndobata bute ndakutyisa. Hautyisi, asi unotori nemwe zodzo, nokuti kudiwa nemhepo ilaki guru, kukomborerwa. Chaita kuti usarudzwe, hauna mwoyo mukukutu, une kunzwisisa kwauri kukwanisa kuita. Uramba uchishingirira. Kana waona kuti vapenyu vari kuramba kumira newo, uchamira nevashakabvu ivava kusvikira zvinhu zvakumira zvakanaka. Unoona mangwana kunzi handimaona vatogarika, munoona zvavaita zvimudzimu zvavo izvi, zvinonzi zvimudzimu zvavo zvemhepo, madhimoni avanotikokera mumusha. Handina kukoka, garai neni pasi mundibvunze kuti chii chakakutuma kuti zvinhu uzviite. Hakuna nhau inotanga nekuvanzwa. Ndinokuudzai muchingondigezera maoko mose, saka ndodii? Kurarama ndinoda, pamwe ndine mhuri inoda kuriritihwa. Saka ngatirambei tichitsungirira. Vanhasi vanoramba, asi vamangwana vanotambira. Ngatirambei tichiendera mberi nechivanhu chedu. Ngatirambei tichisimudzira nhaka yemadzitateguru edu. Tinotenda. Changamire mudzimu dzoka, oiye mudzimu dzoka. Changamire mudzimu dzoka iwo, oyere mudzimu dzoka. Kwaziwai kaniwe, kwaziwai ka, oiye mudzimu dzoka. Kwaziwai kaniwe, kwaziwai, oyere mudzimu dzoka. Vana vangu vanochema kani, vachema mudzimu dzoka. Vana vangu vanochema kani. and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.